Aiwa, muri yeZimbabwe muzora nhasi kune vaya vaibhilivha kuti fresh elections haasizoitika munyika yedu, nyika yeZimbabwe. Pane zvazvotaurwa neSADC, nokuti SADC yazouya yakanyatsa kupedza masports kati aiwa, we are going to supervise the preparations for the fresh elections in Zimbabwe. Vakauya vakanyatsa kutaura musi womuripoti muri yeZimbabwe isati tamboendera mberi nenyaya yedu iyi, nokuti chibva wasubscriber wolike wotina on the bell icon toramba uchiona maupdates anokupa pano paZim News Live, nokuti kuita zvese izvi mahara. Saka muri yeZimbabwe unoona kuti muzora nhasi pane nyaya inombuda munewspaper reAfrica Beauty Rwindi ichinzi it is important for those who doubt that fresh elections are coming in Zimbabwe to revisit the SADC Electoral Observation Mission SIOM report on Zimbabwe elections. When you fail an examination and your grade can get you into university, what do? Plead with the authorities to be admitted anyway? No, the only way would be to sit for the examination again and pass. That's what SADC has told mnangagwa and ZANU-PF. You failed this exam and you can be accepted as an illegitimate administration in our member state. Go back to the people of Zimbabwe and allow them to give you a proper mandate, he said. Zamuri yeZimbabwe tikuona kuti SADC yakati kana munhu akafoira examination angakwanisi kuenda kuuniversity akafoira, asi anofana kutodzokorora. Saka SADC yori achiti tikuya tichirova ma-re-election tichimadzokorora ma-elections iwawo vodzokera kuvanhu, tochiona kuti vachanyatsa kuvhotera papi chaipo kuti tinyatsa kuona kuti mutungamiri wenyika muZimbabwe ndiani. Saka muri yeZimbabwe da timbotipa mafungiro enyu noti kudii pamusoro penyaya iyi. Haiwa muchisubscribe, kulike notina on the bell icon, tambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live.